Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Tinokutendai nekuramba muinesu panapa pa Zim Facebook Secrets and Confessions tichitandara ndichikuverengerai masecrets nemaconfessions awo atinotumidzirwa achibva kuna Nahaidhi. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane vamwe mukoma avo vakagadzira ghost account ravo vane message yavakanditumidzirwa. Hanzi, mukoma, ndikuda kukuudzai kuti nei ndichipa motikari vanhu kuita kunge ndiri kupa vanhu chingwa. Hanzi, maswera sei vana vevhu pano paFacebook? Maswera sei admin mukoma? Ndibatsireiwo kuposta nyaya iyi. Sahaidhi, ndinoziva kuti vazhinji venyu zvimwe kuda munokwanisa kuzonyomwa kuti ndini, aiwa handisirini wamuri kufungidzira. Haasiriye chete anopa vanhu motikari dzinotyisa dzinodhura, haasiriye ega uyo anoita zvegoridhe. Takawanda mukoma Nashe, uye ndichange ndichizokuudzai magadziriro awo andinoita madollars mumba mangu anogara achingonaya nekuda kwemishonga yandinoshandisa. Ndichazokuudzai nekufamba kwenguva vasikana vandakasacrifice mumaclubs emuHarare akasiyana-siyana. Vanhu vandinodanana navo vazhinji vanokwanisa kundiziva kana ndikati big boy, nekuti ndiri munhu anopa. Kazhinji ndinowanzo kuspenda time yangu ndinenge ndiri kuSouth Africa, uko ndokwandine vasikana vakawanda avo vandinodanana navo. Kana muri semuSouth Africa mukoma, South Africa inetsi sezvo ndiine mabusiness deals andiinawo muSouth Africa. Izvi zvimaslay queen zvivana zvemuSouth Africa zvakanaka zvine magood body structures, kungoenda naye kudealership. Vazhinji vanondiona ndichigovera makeys eRange Rover nemaMercedes Benz matsva. Vanotoshamisika kuti asi munhu uyu mari haimurwadzi here? Asi inini mukoma Nashe nditori munhu ane mari dzake, ende kana ndikaburitsa mari inodzoka kwandiri iri double sesong iya iyo yatinoimba kuchechi kuti maropafadzo angu anodzoka kwandiri ari hobo. Inini ndinokwanisa kupa kana celebrity ramunotoziva motikari kuita sekunge ndiri kumupa chingwa che5 rand. Vazhinji vanofungidzira kuti ndine rudo, vanofungidzira kuti ndingoriwo muzvina business anotya Mwari, anoda kuona mazimba nevanhu vangu zvibhebhi zvangu zvichibudirira. Asi mukoma Nashe, ndine pandakatsika pekuti kana ndikabvisa gumbo rangu chimbambaira chinoputika. Nhasi uno mukoma, zvandinoda kungoudza vana vevhu avo vanochiva zvisiri zvavo, mweya yetsvina haisi kundibvumidza kurara. Ndine imba yakanaka chaizvo muSenton, ndinotogara kudhuze nekumwe kunogara umwe ainge ambori mutambi webhora, but vagoni zvavo avo vakaronga upenyu hwavo, vakawana mari nenzira kwadzo, avo vasina kuromba. Ndine Ferrari mukoma Nashe yakapakwa mugaraje rangu kutaura kudai irimo muSenton. Ferrari iyi ndakangofamba nayo ka1 mushure mekunge ndaenda kunoitora kudealership. Wainge huri husiku hwatakabuda nayo nen'anga, but n'anga iyi sandiyo yakandirombesa. Takabuda ndokubva tachizoenda kumakuva kune imwe cemetery muJoburg. Tasvikako kumakuva kwainge kwagara kuine vanhu avo vainge vatora ivhu pamakuva, vakatodhiginura makuva vakatora ivhu rakanyorova mumakuva imomo 5 kg. Ndokubva tadira ivhu iroro mumotikari. Imotikari inodhura mamillions nemamillions, asi ndakangofamba nayo rumwe chete. Yakazara mavhu mukati mayo everywhere, kupinda mairi mavhu oga. Awa mavhu ndeekumakuva, ndo zvinondishayisa zororo. Saka ndoda kukuudzai chokwadi kuti nei ndichipa vanhu motikari. Hakusi kuti ndine rudo mhani vanhu vangu, asi chikwereti. Ndikakupa chandakupa chikwereti, ende kana yava nguva yekuti unge uchizobhadhara chikwereti, hauchibhadhari chikwereti ichocho nemari, nekuti yako mari handina basa nayo. Ndine basa neropa rako nezvipo zvandinenge ndichazotora kubva kwauri.
mahustles ndo akandisaidzira mugomba umo mandiri kukoniwa kuti ndinge ndichibuda mugomba imomo. Makore akapfuura ndainge nditongoriwo munhu ainge achitongostrugula ndichingoitawo zvekutongopushawo zvingoro. Ndakazopinzwa mumahustles ndokubva ndachizobva kuNorton ndiri kuchinja nzvimbo dzandakakurira nekwandakazotangira nyaya idzi. Ndakazotanga kuirana neumwe mukomana uyo ainge achigara kuMbare. Ndiye akazondidzidzisa mahustles. Ndainge ndichiedzawo kuhasela mutauni ndichiitawo madeals, maHarare deals. Ndaitengesa maaccessories emafoni, ndikazotanga kuita zvekupisa mari, ndichiita zvekuchinja mari zvichimani chenja panguva yeinflation. Asi ndainge ndiri munhu ainge achingoita hand to mouth. Ndaiti kana ndikatengesa kaprofit kandinenge ndaita musi iwoyo ndotengawo katsunami kaupfu ndonobika kumba. Ndaishuvirawo upenyu nekuti patainge tichiita izvi zvechichange money taitomboenda tichinonotora mari even kumaoffices emaminista avo vaitipa mari nemasaga kuti tinge tichizochinja mari todzosera mari kudzimba dzavo. Ndaiwanzo kuti kana ndikaenda kumba kweumwe muzukuru uyu, sekuru vake vainge vatori munhu ainge achitozivikanwa munyika achiita zvepolitics kuBorodeo uku. Ndaiti ndikasvika pamba pavo ndaishuvirawo kurarama upenyu hwainge huchiraramwa nemuzukuru iyeye ainge aina sekuru vake vainge vari minista. Ndaidawo kuti vanhu vange vachinditya kuvhunduka pandinopinda mumba. Ndakaenda kune rimwe guta mushure mekunge ndazotanga kushanda kuSouth Africa. Guta iri riri pamuganhu padhuze nebhodha asi uri kuMozambican side. Mukoma kumachonyonyo kuchakasara kwekuti motikari hadzisvikiko. Motikari kana dzikakusiyai kumashops munofamba kuda zveabout 3 hours muchifamba mumasango anotyisa. Ndakazoti ndasvikako ikoko ndakatoona kutoti kwainge kuine vamwe vanhu avo vainge vakamirira sekuru, nekuti sekuru vainge vakanzi vainge vasipo, vainge vambofamba kune kwavainge vaenda, kwavainge vadaidzwa. Takagarapo kuda kweabout 1 week. Musi wandakaona kuti ndainge ndisisina mari, nekuti pamba ipapo unotenga zvokudya havapi vanhu chikafu mahara. Ndikaona kuti pano zvandisisina kana sendi, ndainge ndangosarwa nemari yetransport nemari yandainge ndakaudzwa kuti yainge iri yematare. Ndikabva ndachizoti ndava kuda kutobuda gate ndopandakabva ndachizovaona vachipinda. Vakabva vati uyu munhu uyu anga aramwa ndiye wandava kutoda kutotanga nekutobatsira nekuti zvine chirevo. Ndakabva ndachizopiwa mushonga uyu wandakapiwa wekutanga ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvigeza kumeso kwangu kuitira kuti ndinge ndichizova nemasimba, uye zvekare ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopiwa tsvimbo ndakaipiwa iyo yandakazobhadhara later on. Ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichibuda muSouth Africa nekuti maropafadzo angu ainge asimo muSouth Africa but ainge ari kuZimbabwe. Ndakanzi kana uchida kuzobata mari unofanira kuti unge uchiita zvegoridhe. Ndainge ndakambozama kuita zvegoridhe before ndobva ndachizodzokera kumakomba. Ndainge ndisina kana senti. Ndakanojoina rimwe syndicate. Ndainge ndiri kukwekwe makore acho iwawo. Zvechokwadi sesyndicate takabata mari. Vamwe vangu pavakatenga zvimotikari zvavo zvimafanikago, ini ndakanzwa izwi rakataura neni kuburikidza netsvimbo iyo yandakapiwa inoshanduka kuita nyoka. Yakandiudza kuti mari yandainge ndawana ndainge ndisingafanire kuti ndige ndichiishandisa yose. Ndaifanira kuti ndige ndichingotsvaka pekugara pakanaka munzvimbo mune runyararo kumasuburbs. Kunyange kwainge kuchidhura, yakandiudza kuti ndaifanira kutsvaka pacho panenge pachidhura, panenge paine security, pasingangosvikwi nevanhu, especially hama dzangu. Asi dziri hama dzekwaamai vangu ndodzainge dzakanzi dzainge dzisingafanire kuti dzinge dzichizosvika pamba pandinenge ndichigara. Ndakanzi kana wava kuda uzondiudza then ndichaenda newe kuMozambique. Iyi yainge iri nyoka yainge ichitaura neni. Ndakati kuda chii? Ikati kana wava kuda kuita zvekusponsa migodhi uchida kuita zveubhaya uzondiudza. Ndikati gara waenda neni iko zvino zvimari isati yapera. Mukomana takabva tachizobhururuka
tikabuda muZimbabwe tichienda kuMozambique. But izvi zvinhu pazvakaitika, mukoma ndakazomuka ndiri pakati pesango. Ndainge ndiri musango ende ndainge ndakatorara ndakatozendamira zvangu mugamutree. Ndakaona sekunge yainge iri vision yainge ichiitika, but muvision imomo ndakatoenda kuMozambique ndikanotaura nasekuru. Ndakabva ndachizopiwa hari. Ndapiwa hari. Muhari umu mukomanashe mune bhodhoro. Mubhodhoro imomo ndo munogara tsvimbo kana kuti inoshanduka kuita nyoka. Bhodhoro iroro harina kumbokura. It is only 500 milliliters. Asi nyoka yangu inokwana. Nyoka iyi yakareba about 5 to 6 meters. But kana yava kuda kupinda mubhodhoro inotokwana mubhodhoro imomo. Nyoka iyi mukoma basa rayo nderekuti inoba hupfumi, kana kuti regai ndinge ndichizviisa muchirungu, kana vanhu vachiziva inonzi spirit of transference. Kana musati makambonzwa kuti kune chinhu chinonzi spirit of transfer, nhasi mava kuzviziva. Spirit of transfer zvinoreva izvo kuti ndinotora chaunenge wakapfumbata, chawakazvarwa wakapfumbata, ndokutorera choita changu. Izvi zvinowanikwa pasi rose, kunyange vari muentertainment industry vatoriko mamwe maactors kana vechirungu vanotozivikanwa kuti kana ukangogara waacta naye career yako inobva yatopera. Kana mumadrama variko futi vanoacta madrama, macomedy, even vamwe vatinenge tichitoziva sesu zvedu tinenge titori nesimba rekuona kuti vane spirit of transfer. Kana vakaona anenge asumukira vakamhanya naye, chinenge chiri chake chinobva chaita chavo. Saka ndo zvinoitika pandiri. Handirwadziwi kuti ndatengera munhu motikari ye1 million. Million iyoyo kwandiri haisi kana chinhu, nekuti izvi zvinhu pazvinoitika mari yacho inodzoka kwandiri. Zvikaitikira wese mumaziso evanhu, vanhu vachiona vakaita ruchiva rwekuti inga zvake atengerwa ingava iri motikari kana kuti apiwa mari yakawanda. Saka ipapo vanhu pavanenge vachiita godo, vachinzwa godo, vachishuvirawo kuti dai neniwo ndapiwawo ndakwanisa kuwanawo munhu anonditengera ingava iri motikari ye1 million, then upfumi ihwohwo hwandinenge ndashandisa hunodzoka kwandiri. Nyoka yangu haidyi sadza, inorarama neropa uye zvekare inodya simba rinobva muvanhu, that spirit of transfer. Inodya godo iroro revanhu. Vanhu vazhinji vanobvunza kuti asi nhai sei imi vanhu munopa vanhu motikari kana dzekuma 3 million kumuimbi anenge aine mari nechekare? Sei musingapi nherera dzekuEpworth dzinotambudzika? Ndinoseka zvangu, nekuti mweya uyo unenge uchindipa mari, mweya haudi minyengetero yenherera. Mweya uyu unoda kuchiva negodo izvo zvinenge zviri muvanhu vazhinji. Pandinopa munhu motikari, chii chinoitika? Kana kuti vacho vamunoziva vanopa vanhu motikari, avo amunoti macelebrity, handiti zvikanzi ninge apiwa mari ninge apiwa motikari, media inozunguzika. Nyaya iyi inoenda kwese kwese, paTikTok, Instagram neFacebook. Vanhu munotanga kubatwa negodo. Zviuru zvemaZimbabweni zvinotarisa mapictures iwawo. Vamwe ndo vanenge vachinyomba, asi vazhinji vanenge vachiti dai ndanga ndiri ini, kana kuti sei asiri ini apiwa. Saka isusu vamwe tinenge tiini zvedu, kana kuri kunzi ndini ndinenge ndapa chandinenge ndapa. Vanhu pavanenge vachinzwa godo, vachituka nekunyomba nekushora, ndinenge ndichitofara nekuda kwekuti ndinenge ndichitokohwa pamalaiki iwawo. Kana ndikapa munhu chandinenge ndamupa, kunyange ari munhu asingazivikanwi, malaiki iwawo anenge achiswa nevanhu vachinzwa godo kuti asi munhu uyu anofamba nemotikari yakanaka, munhu uyu akawaridza mari pamubhedha, mari iyi kana yanga iri yangu ndaikwanisa kutosolva maproblems angu ABC. Kwandiri nyoka yangu inenge ichitokohwa zvipo ipapo. Handipi munhu chipo mahara, ndakaita sekunge ndine magneti yemumweya. Kana ndikapa wandinenge ndapa mukomanashi, inini kwandiri zvinhu zvangu zvinenge zvichitoita. Sosi yangu iri panyoka yangu, inondipa mari. Kana yandipa mari,
ndinobva ndanotenga chipo chandinopa angava ari munhu wekuchechi. Kana ndapa munhu uya akafara akanzwirwa godo, inobva yaita cycle zvekare, mari yangu inenge ichingotenderera ichingodzoka kwandiri. Mukomanashe, inini ndo zvanditongori, especially kune vanhu vaya avo vandinenge ndakatengera motikari, vazhinji vamusingazivi. Chavasingazivi vanhu ivavo ndechekuti achifamba nemotikari yandinenge ndakamutengera itori altar yangu iyo yaanenge achifamba nayo, anenge achitorumbidza ini. Kana warumbidza ini, warumbidza zvekare nenyoka yangu. Asi mukomanashi, kuromba hakuna kunaka, kuromba kunorwadza, haisi nyore kuti unge uchinzi wakaromba. Ndine mutemo mukomanashi, mutemo unorwadza kwazvo. Vanhu havazvizivi zvinoitika mudzimba dzedu idzi dzatakavaka. Unokwanisa kunge uine zimba raunenge wakazendemutsa, but uine mimwe mitemo inorwadza. Seni zvangu ndine mutemo wekuti handifanire kuti ndige ndichirara mumba musina macandles mashanu awo andinenge ndabatidza. Nei, nekuti kana pakangoita rima mumba, ndinotanga kunzwa manzwi evanhu avo vandakachekeresa, hama neshamwari. Vanhu vamwe vakafa mushure mekunge ndavabvutira rumbo ravo rakanaka, because zvazvinoita kana ukagamuchira chipo kubva kune munhu uyo anenge akabata-bata, chipo ichocho chinokuuraya, because unenge watorerwa icho chawakapiwa naMwari. Saka chekuraramira panenge pasisina, unofa ende unorwara nezvimwe zvirwere zvisingarapiki. Vanhu munozviita sedambe, vanhu munoti kuita mari idambe. Munongofungidzira kuti mari inongobuda mumhepo. Munongofungidzira kuti munhu kana uchinzi wakaromba, unongoti ndiri kuda mari, mari yotouya kwauri. Isusu vamwe kana tichitopa vanhu zvipo, inenge itoriwo minamato kumidzimu yedu, zvinova zviri zvikwambo zvedu, kuti kana ndapa munhu motikari, ngazvidzoke zvakawanda kwandiri. Ringava riri ropa rinenge richazodiwa, munhu uyu wandichapa chipo ichi, iye munokwanisa kuenda kwaari munge muchizonokohwa upenyu hwake. Kana muchinwa munge muchizonwa ropa rake, kana muchidya nyama munge muchizodya nyama, asi vangu vana musabata. Mukomanashi, ndakapa umwe musikana uyo akazofa neaccident muSouth Africa. Musikana uyu ndakamuchiva mushure mekunge ndasangana naye paInstagram. Chandakatanga kuchiva paari musikana uyu yainge iri nhau yekuti ainge aine body shape yainge yakanaka kwazvo. Ainge ari mukaradhi musikana uyu. Kumuchiva kwandakaita nekuda kwekuti iye ainge ari kure neni, handina kufungidzira kuti angazosvika pakuda kuti tinge tichifambidzana. Ainge achigara kuPort Elizabeth. Ndakatanga kutaura naye. Zvandinowanzokuita ndezvekuti kana ndikataura nemunhu, chekutanga chandinoita kana ari munhukadzi, seve muSouth Africa havanetsi, ndinobva ndangomuitira kana e-wallet, ndobva ndati this is your e-wallet, ndiri kukumbira kutaura newe. Seuyu nekuda kwekuti ndakaona kuti body type yake munhu wekuti iye kana achidanana nembinga anenge achingodanana nembinga dzine mari, because ainge asiri munhu wemhanga-mhanga, ende ainge akanaka kuita kunge she was a supermodel. Ndakabva ndamutumidzira ma-e-wallet 5 yainge iri 10,000. Akati this is a scam. Ndikati you can try if it is a scam and you will tell me. Akaenda akano withdraw mari yekutanga, aka withdraw yechi2, akati I'm scared to keep on withdrawing. Ndikati okay, let me do a reversal, ndipe account number. Akati I'm scared to give you my account number. We started talking. Ndaingoramba ndichingomupa mari chete through my e-wallets. Ndakazoenda ndikanomuona kuPort Elizabeth. Ipapo ndainge ndakanzi painge pachidiwa ropa remusikana ainge ari around 25 to 30 years. Saka iye she fit in that bracket. Ndakamutengera a GLE yainge iri ye-white. Mukomanashi, usiku ihwohwo hwandakabva kuPE ndichidzoka kuJoburg, ndakamurota. Ndainge ndakagara hangu kubackseat, driver achityaira motikari. Ndamurota kudaro, ainge achichema achinditi baby, makumbo angu ari kurwadza, ari kurema, tarisa uone kuti makumbo angu azvimba sei, ndiri kunzi ndine cancer. Ndakaseka ndikati kwauzivi here kuti maropafadzo andakupa motikari yandakutengera mubhadharo wacho iropa rako.
akatanga kuchema kuhope ikoko. Iyewo ainge achitoona mavisions, ainge achitomuonesa kuti nguva yake yekufa yainge yakwana. Akati afa, ndakaenda paguva rake, ndine zvandakanoita paguva rake, because ndainge ndakaudzwa kuti kana ndikasanozviita paguva rake ndaikwanisa kuzopenga. Mazuva ano mukoma, vanhu vanoita zvechivanhu vachibatsira vanhu, vangava vari vanhu vanotambura, vawandisa. Takakanganisirwawo nevamwe avo vanongopa motikari vanhu on social media. Saka kunyangwe ndikapa munhu chipo iko zvino zvemotikari, zvangova zvinhu zvakajairirika muvanhu kuita kunge chingwa. Saka vanhu havachina godo rakanyanya sezvavainge vambori naro. Zvino kana godo rikaderera muvanhu, business rangu rinofa. Magold deals angu mukoma, zvinhu zvangu hazvifambe zvakanaka, mabusinesses anototanga kutoenda kumawere. Iko zvino izvi ndinozviitira hangu muSouth Africa. Ndinomanikidzwa kuita anonzi mapublic stunts. Ndinofanira kuenda kumarestaurants aya anodhura. Kana ndikapindamo murestaurant imomo, ndinokwanisa kungotengera munhu wose anenge arimo, but kazhinji ndinowanzozviita mumarestaurant umo munenge muine vanhu vatema, nekuti vanhu vatema ndo vanowanzokuda zvinhu. Vari varungu kana kuti maIndian kana kuti mamwe marudzi, zvinokwanisa kuti netsei nekuti vanhu vakakwirira mazviri. Saka semujoni ndine marestaurants ekuti ndinotozivikanwa kuti ndikangopinda ndinobva ndati everyone that is here ngaapiwe bhodhoro reMoët kuti vanhu vange vachitaura nezvazvo. Uye zvekare ndinobatsira vana vane zvipo zvekutamba bhora, vana vane zvipo zvekuacta, zvekuimba. Kuvabatsira kwandinenge ndichitoita ikoko, ndinenge ndichivatorera maropafadzo avo vachiri vana vadiki kudaro. Asi mukomana Chizororo hapana pano panyika. Ndinotogara mumba, a mansion in brackets, ine 12 bedrooms, asi usiku mukoma ndinokwanisa kungorara ndakamira mukorido, kana kutongotora magumbeze ndotongowaridza mukorido, nekuti mubedroom imwe neimwe munenge muine zvipoko zvinenge zvirimo. Zvipoko izvi zvinenge zvakatomirira kuti zvinge zvichindiuraya. Ende ndinenge ndichiona mimvuri yevanhu avo vamwe vandaiziva kare, vandakachekeresa, shamwari dzandakauraya panguva yandakatanga kuita marituals. Saka vanenge vakatomira vakandidongorera. Handirari hama dzangu, ndichingovhurumutswa ndichinetswa nemitumbi yevanhu ava zviri zvipoko. Ndiri kukuudzai izvi zvinhu nekuti ndaneta mukomanashi. Ndinewo shungu dzekuti ndinge ndichiraramawo upenyu hwakanaka. Ndinokwanisa kungonzi zuva ranhasi uri kuswerera tsvina yako, kutodya tsvina chaiyo chaiyo yangu. Ndichazokuudzai muchikamu chinotevera kuti idzodzo mhiko ndinodziitirei. Kuvana vamwe avo vari kupiwa motikari idzi, zvibvunzei kuti sei munhu anenge asingakuzivi kana kukuzivira zita raamai vako achizokupa chipo che2 million. Zivai kuti munyika muno hamuna chinonzi free lunch. Muri kushandisiwa kune kunonzi kukohwerwa mweya yevatevedzeri venyu kana musingazvizivi, in bracket mafines. Every like pamapictures emotikari dzenyu inenge ichitoita kuti vanhu ivavo vange vachiwedzera kuita mari. Kunemi vechidiki, maghetto youth, regai kushuvira upenyu hwakaita sehwangu. Unokwanisa kundiona ndichikandira vanhu ma-US dollars patinenge tiri mumabhawa, asi hamuzondioni ndichirutsa ropa mutoilet muclub imomo, ndichidyiwa matumbu angu nenyoka. Munondiona ndakapfeka suit inodhura, asi hamuone mavanga anenge ari kumusana kwangu, awo andinenge ndichifanira kuti ndige ndichizoita kana sacrifice yemumhuri kuti ndisaramba ndichirohwa nezvipoko. Kana ndikapa motikari mukomanashi kumunhu, ndikapa mari muchechi, munhu wose anopembera. Asi manheru handirari. Ndinokwanisa kurara usiku hwose ndichita sekunge ndiri kubikwa muoven. Nechinenge chichindibika muoven macho handichioni. Pane rimwe zuva pazvainge zviri very serious mukoma, ndakapa vamwe vamufundisi mari.
ndavapa mari, wainge uri musi weSunday. Ndokubva ndadzokera kumba. Ndainge ndiri kuSouth Africa, ndikadzokera hangu kuSandton kwangu kumba. Usiku hwacho handina kurara, ndakatanga kunzwa kutsva. Ndakabvisa hembe dzandainge ndakapfeka ndikasara ndiri musvo, asi ndainzwa ndichingotsva chete. Ndakasvika pakuvhura rimwe zideep fridge, ndikagara mufriji imomo ndakavhura door, ndichitya kuti kana ndikavhara door ndinokwanisa kubitirirwa. Makumbo andainge ndakaisa mufriji ndainge ndonzwa kutonhorerwa, but kumusoro uku ndainzwa kutsva. Ndakasvika pakuburitsa chikafu chose chainge chiri mufriji, mukasara muri empty. Ndikaburitsa nematray kuti ndiwane space. Zvino upenyu here ihwohwo? Vanhu munoita dambe imi nekuromba. Munoti zvimwe kuda inyaya. Munorwadziwa kana mukaona munhu anenge aine mari dzake, mushuvira kuti mbinga, dai mbinga yandipawo mari. Munoita dambe nevanhu vakaromba. Admin mukoma, musazodudza zita rangu. Ndine imwe handover, asi iyi musataura nezvayo. Ndichazokuudzai kana nguva yakwana. Pane handover iyo yandiri kufanira kuti ndinge ndichizoita, asi handover iyi ndichaiita kune umwe musikana. Musikana uyu atoriwo nemafollowers akati wandei, asi muSouth African, anoitawo zveTikTok. Musikana uyu mukoma, baba vake vainge vari muZimbabwe, vaitawo zvemusangano, but iye amai vake muSouth African. Saka musikana uyu ndine motikari kana kuti mari yandakanzi ndinge ndichizomupa, asi musadudza, please, ndapota musadudza nyaya iyoyo zviri too deep. Ndichazokunyorerai kana nguva yakwana, ndichazokuudzai kuti munge muchizoiposta. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kana uchida kupiwa motikari chimbozvibvunza kuti munhu oyo hazivi kana zita raamai vangu, but ari kuda kunditengera motikari ye2 million. Yai, yapakaipa. Apanzi ndakauraya musikana wekuPort Elizabeth uyo wandakatengera GLE, hanzi yainge iri ye-white, asi vari kuti handirari usiku. Fungai kuti unenge uine zimanshoni rako raunenge wakavaka, but unorara mupassage. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Zviriko here zvinhu zvakadaro? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana muinewo nyaya dzamunenge muchiziva, uyai nadzo kuinbox tinge tichizodzishare panapa pamasecrets nemaconfessions. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Nyaya yandiunzawo pano zvinhu izvi zvakaitika pandainge ndiine 22 years. Ndiine 22 years kudaro ndakatanga kushandirawo imwe hama yangu. Ndashandira hama iyi mukoma ainge aine truck. Saka ndainge ndichifamba ndiri assistant driver. Saka taipota tichienda kuZambia tichinotora chibage. Takabva tachizoti tiri kuZambia, takataura nomumwe muZambian uyo ainge achida kuti tinge tichiendesa sulfur kuDRC. Taendesa sulfur iya kuDRC, ainge ari madhiri epasi pemuti. Takatojamba border tikapinda muDRC. Tasvika kuDRC, takanzi kwainge kuine kopa yaifanira kuti inge ichizoenda kuSouth Africa, kuDurban. Apa motikari yatainge tiinayo yainge isingazokwanisi kuti inge ichizoenda kuDurban. Saka muZambian iyeye akabva ati no, hazvinetsi vapfana, munongouya nekopa, then tobva tatsvaka forklift, kopa yobva yabviswa mutrack renyu mushure mekunge tabhadharana, then ndobva ndatsvaka imwe track iyo inozoenda kuDurban nekopa. Tikabva tati zvakanaka murungu. Mukoma nachi takaenda kuDRC. Apa murungu wedu advantage yainge iripo yainge iri yekuti ainge ari munhu weukama. Saka zvandaingomuudza ndozvaaingotevedzera. Ndaingoti kana ndikamuudza kuti kuZambia hakusi kufambika, obva ati okay vakomana, tsvakai pekupaka pakanaka. Sezvo mari yainge yatopinda yeload, ainge akamirira kuti ndige ndichizotsvaka imwe load. Takalodhewa kopa. Talodhewa kopa kudaro mukoma nashi, ndipo apo patakabva tachizonohaijekwa tiri muZambia. But ndainge ndava kutozviziva, asi driver haana chaainge achiziva.
saka rainge ritori dhiri rakaitika ipapo mukomanashi. Kwakangokaruka kwatongomira motikari kumberi kwedu nekumashure nekumasaidi. Taifamba tiri convoy tiine matrack 5 but inini nemamwe madriver maviri, paiva nemuzambian nemuzimbabwean neni wechi3, ndisu taiziva kuti pane dhiri richaitika. Mukomanashi takanzi tinge tichienda kutrack stop, wainge uri usiku. Tikanopinda mutrack stop, kopa dzikatoburutswa dzikatoiswa mune mamwe matrack dzikatorova pasi. Izvi zvaitika mukoma, matrack akabva achizohijekwa akaendeswa kuDRC ende haana kana kuzombowanikwa zvamu chose. Zvino hama yangu ndakazongomuudza kuti tainge tahijekwa but zvakawanda handina kuzomuudza. Akazongoona ndatenga Volvo, ndatenga Scania, iko zvinozvi nditori nefleet rematrack. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukomanashi. Nezvandakaita ndinongoti Mwari ndiregererei, but I was fighting for the future of my children. Plus ndakazviitawo ndichiri mwana mudiki. Yo vedare ndo message yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi zvakaitika apo pavainge vaine 22 years old, pavakaita madhiri vakaba kopa. Hanzi ndakapiwa mari ndikanotenga Volvo. Strange things indeed they do happen in this world. Kutengesa track rehama yako. Hanzi matrack awa akatoenda kuDRC, haana kana kuzombowanikwa zvamu chose. Hanzi anotongofamba kana achiriko kuDRC iko kwachienda kuna Rwanda uko. Zvakaoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.